Kamera pari kuchekare mamutasi. Ndechakavande chokwadi. Soro mambo. Ndinetwa Almond Goats. Tiri nyaya iripo ndeyeland dispute. Inini niwa kwatukuta. Nyaya iripo ndeyekuti land iyoyo ndakatserwa namai vangu vashaika 2002. Saka zvakaitika ndezvekuti since 2002 land iyoyo takatinayo since 1984. Saka zvakaenda kuitika ndezvekuti pese papo nguva iyo taiparima nepemiti yeipapapo chimwe chinhu land iyoyo yakamboita dispute tisiri nenyaya yekwatukuta but tanga titori nerokwaro papa. But chakaitika ndechekuti pakaita land dispute wekwatukuta wakatodaidzwa kuti waite mawitness but wakatadza kutaura wachiti hapasi pedu daidzai Yokwanyambana ndowakauya kutoita land wapagadziriswa nyaya yedispute. But zvinezvi wakuti dispute yacho yavaiti hapasi pedu, zvinezvi wakuti paapedu. Ndonyaya iripo ini plus mitero since nemitero yataibhadhara. But right now wakuti ngepedu. Wati dispute yakatanga kuita between imimi nevana Rupapa. Nevana Rupapa. Wasira ikapera sei? Kwatukuta. Ndowakadaidzwa kuti waitwe mawitness. But wakatoramba kuita mawitness paland iyoyo. Wachiti waikwanyamupanda isusu. Ndowaridziwepo wanoziva land iyoyo. Sekuru vangu ndowakabva wauya musi wacho. Paitwa dispute iyoyo nyaya yaipera. Right now iwo wakaramba kuti waite mawitness. Ndowakudzoka futi wachiti ndopaland pedu. Handisi kunyatsoziva kuti akamira sei papa. Yakapera chinzi makondiwo ndiperi. Yakanga iri pasabhuku kwaichekwa. Pasabhuku. Yakanga yakadhibheni. Mune here ending written document or something. Papa. Kana witness yakanga iri mazuva. Ndo sekura varipo. Sekura kupinda. Then imimi aba. Indwasharo. Sunga itavanya. Msora idare nokukuta kose. Stalamu tinashe tukuta. Zukuru. Munda we kutoka nezve nanyamugara pasi. Iripo munda ava vane nzvimbo yavakakumbira vabereki vemukomana vakapiwa nambuya vavo. Vapiwa havana kupiwa nzvimbo yese, vakakumbira nzvimbo vachiti vada kushandisa vari kukumbira nzvimbo yekurima. Zvadaro vapiwa makondiwa vakapiwa ndo vakanga vachishandisa makore ese aari kutaura. Makondiwa acho ese mamwe aakutaura achiti inzvimbo yavo yese nguva yese hapana changa chichipa. Inzvimbo yakangogara nguva yayo kusvika kuti rakapera paseri 2023 pavakazimba kuda kuparima vatavadzivisa. Nyaya ikauya kwasabhuku. Nyaya yaenda kwasabhuku. Nyaya yatongwa takapiwa nyaya yakati pajudgment. Nyaya yabuda nejudgment. Takaenda paground ndokuchibva tanopedhera nzvimbo sezvakanga zvabuda pajudgment yasabhuku. Tapedhera nzvimbo avachiti makondiwa ndavo, isusu tikaone evidence nemawitnesses edu mawitness anyaya iyoyi vari kuside kuredu. But unfortunately mawitnesses angu ese panguva ino hatisisinawo vakatorwa nenguva. Saka zvadaro takaenda paground nasabhuku vanhu munharaunda village muno tikanopedherana
panzvimbo tikatosanatisa mapegi. Pamusoro paizvozvo ava vakatozokumbirawo makondiwa maviri vachiti nzvimbo yavo idiki. Tikati no eno zvakanaka, tikakumbirwa nasabhuku nevamwe vemumhu kuti tivape makondiwa maviri, tikaita saizvo tikasiyana tapega musi wakare iwoyo. Saka kubva pese apa hapana changa chichitwa. Saka gore rakapera uyo akazoapila nyaya yake kuno kudaniro kwamambo achiti iye matongerwo akaitwa nyaya yake haana kumufadza. Nokuchibva tapiwa samoni rakaenda kumba samoni ini ndakandisipo ndoshandira kuBotswana. Saka chaka chiri chitatu pandakafonerwa chinzi kune samoni vauya kuno. Zvadaro chitatu manheru ini ndandisina mukana wekuti ndiuye nokuti vari muna October. Ndikati kana ndikakwanisa kuwana mukana ndokumbira kuti mundinyorere tsamba idzokere kuna sabhuku yekukumbira chikumbiro chekuti pandinozowanira mukana ndinokwanisa kuti ndiuye, ndikuda kuti kuno kwandiri ndakabatwa nebasa. Zvadaro vakanga ari kuno pagrand akaita saizvozvo, ndobva panditena tsamba iya yanga iri maringe nesamoni riya, ndobva aina masamoni chichemuri chikumbiro changu chikagamuchira. Saka pese apa nyanga yakangonyararwa. Iko zvino anga akafenza panzvimbo nenzvimbo yangu yese yacho yanga asingafanira kuisa fenzi yake. Saka takakumbira kuna sabhuku kuti vamumise kuita izvozvo, asi iye haana kukwanisa kuzviteerera, akangoramba achikontinha. Zvadaro ndakakumbira kuna sabhuku kuti ngaamire kuramba achiita madevelopment panzvimbo iyoyo. Saka ndakamira pano ndichikumbirawo pamberi pedare rangu kuti inini nehama yangu iyi tinozwanane panzvimbo dzatakapanana idzodzo. Zvezvaakutaura izvozvo handichazvinzwisisi, nokuda kuti musi watakaita dare repasabhuku, sabhuku ane maminitsi enyaya ejudgment yakabuda ipapo. Nokuti kana zvichibvirawo ndakakumbira kuti sabhuku atidetserawo maminitsi iwayo. But normally zvinoitika kana maita chinhu nasabhuku, then munhu asakafara anokwira padare repamusoro, which is kwaishe. Munhu akasafara futi anokwira pamambo. Saka naisvika kwamambo inongoti raise a new case, inenge isina chekuita nedecision given at the law court. Yakutanga kutariswa futi panyowani kuti kumboneka kuti zvayakamboitwa yakaitwa zvakanaka here kana kuti yakaitwa zvisingati. Takambokona mbira right. Yes, there was an agreement, kana kuti there was an agreement yakaitwa. Inotariswa kuti agreement yoonekwa, asi yakutariswa nedare rimwe. Kunoti agreement iyoyo makamboita agreement ichi zvamakawirana ndizvo zviri zvavakanoita paground. If not, then what's the reason why? Because kana paitwa an appeal, it simply means kuti munhu akufara nemutongo waappeal. Saka anofanira kunzwika futi. Ndizvo zvinotaura izvi. Saka I would suggest iwewe watinde pambwira mbuya ndiye akapa Mbuya ndo wakati pavakatondinongedzera vakanditi iri pane makore nokuti panguva yacho akanga ndichiri kuchikoro primary. Panguva yakasambura batika unoziva vati mbuya vacho vakafarira. Mbuya vakafa 97 ndio kwambia hiyo hizo ni mwaka 34. 34
25, 28, 28, 28, 34. Where is 6 years? 6 years. This one. Where is 6 years? Ukiwa munda ule 6 years. Msaibo nyepa bana. Image show me. 25 plus 3, 28. From total number of years, the winner is 24. 24 minus 28, 6 years. Saka ukapiwa munda iwe 6 years. Angasta mtanga grade. Grade 3 and 6 years. What are the grade 1 and 4 years? And the not get to Bogota school just in Bogota. Mudale muno mfa. Msaibo krema basa. What makes sense or what's your mind? 6 years your mind. Walipo now. We're for one witness. We're for one minimum witness. And the two, we're for written documents. Because already you are saying Mtumbuya, ndiye akapa watu wakumbira pekulima. You was zero in 6 years. What's the best? Really 6 years over. What are you? Oh, why don't you come in there? Oh, what give up what? And they all past 6 years now are 34. Musoro mako uchunguzi ya kuti pakati. Wakagara kurina. Makagara kurina. 84. That's 84. 60. Saka foot 1 years. Saka foot 1 years anastabaro. Dizer, 84. Morgosa tu hapa. 7 years. Actually, Mulungu, 7 years. Also, very. Kata bichoka dogo. 1984 ngasa tu hapa. Kuna gaziro ngasa tu dogo gaziro hapa. Hapo timba na hata lazima iwe sana. Wakaleza vipi? Uzokelele bikokozi tubona kama jongwe mahali. Umaka kana muno mamuni. You see, it's not too shansachi. It's not shansachi skata common sense. It's no shansa zvamunotaura imimi. Ndo zvatinongobvunza. Zvawataura ndo zvatinongobvunza. Hatimboiti zvedu atiti. Hatimboiti izvozvo. Tati isusu 1984 ndo pakatanga kugara. Mbuya wako akafa 1997, which means kuti mbuya wako iwewe wakazofa awane 13 years wari kugara panzvimbo. Aibva asvika pekufa mbuya iwe usati wababa. Ndio, tarehe Akamuzweka dogo yabuya akasira. ari kunyima arikutaura manyepo apa ndiani. Ndiwe tumboda munhu anokonfirma zvishoti munhu wakaita 1984. Kuna sababu. Ende ikakonfirma zvishoti wakaita 1984. So it means kuti zvisi zvautaura iwe manyepo. Sababu vipi? Sababu ndori kani.
nekuti takamboita iri arbitration tisiri kuita nyaya mabasa akatswa ndoba taenda uko munda ikoko tasvika kumunda ikoko zvakazoitika zvacho ndizvo kuti papana umwe wakonashaisa chisimba kuti kumukova kwe handii munhu wakatanga kuwa nenyaya akazopiswa munyaya wakuona kuti nyaya inenge yakuoma kubana gara kwararo Mike Tukuta ndiye angai panyaya azoona mari kuti nyaya yakuda kuoma pakabva akuda kauchiteta mushinda ndasvikepo papo asadzidzeedza Mike neana mukwamba wacho tokugurena maso sababa wana kufara nemaguru akaizwa chini muntu ndombo akazowapira maso apira kudaro isisu wakajona futi masamu fanta kamudaidza akasvikonga katatu wakati masamu makadiwe afika unkanaka chifo maso awakomana wamati wazoona wakomana wona kuti nyaya kunonoka tamufedza yari pamunda wacho kuti munhu asodini asokwanikwa kuti akazotoona after 2 days ndakufenza kuti akazoona wakomana waudini wakuya wazikwaza takuona pamunda paufenza kati anoenanaka chiwa mashuya kuti mamuri kutenga shuya iyo yapinda paipo asi mugano wakamira sei matanya kuti makechinakaitwa zvisiyana zvisina kugutsikana neawa wamangariwe nhasi ndeawa waduya mangana fenzi uyo akazoona pakuiswa fenzi masha oshuya asi kudara angasiko pasina kuiswa fenzi angasikomblena noti nzvimbo yacho haisi yake adzione kuti pane akupashana anokubada sapasi pano iri kuita nyaya mai wakushudza maoko manje wane zvekutaura inini ndinoitwa pamidzai nyamupanda pamusoro mafuta inini ndine kamubvunzo basi kekuti kuti panga pari bhage mwana uyu uribvunzani ndiri kubvunza iyuyu ndimuzvibvunzei kuti iwe panga pari pako mudikani wangu pasitendi pako takakanya zvidhina imo mumunda imomo makarega ngekutiti musakanya zvidhina mumunda medu makakanya rini ngwe iyo patakatotora stendi harini idheni takakanya mna 85 takakanya mna 85 kuwakadzivazo takaka kitchen neboys guy iye wakadini kuuya kotitaurira kuti makanya muchidzere changu rupapa muri kuzwawo wakarima mukondiwa redu rei isotso kuyadhi yedu zvatakaziva kotaura kuti shuwa sabwa zvina kutinakira wakarima kondiwa redu vatoti ukoti baba marima kondiwa redu achibva ati aenda patukuta pacho kotaura nenda zineyo kwanyambana mwarima kondiwa redu akataura kuti kwatukuta acho kuti endai kwanyambana ndiwati zenyu extend iyo wakarima mwana ini wangu naisa zatomereka 50 kuni sisi hapo baka toka Joseph akadai this is wangu ndakadai kuti saka iyo wangu alipo senga na kwendiko chidzere nakakanya kitchen dikaka bedroom dikaka rine 2 rooms tikazokanya vezimwe pakanya 3 rooms iya kadazita ne 3 rooms wakadini munhu ungakanyirwa zvidhina muchidzere chake chemunda wake ndosvika tobhaka iwa inese ndoere zvekuti tobhaka iwa kanyara tichirima makondo akairima kubva kumapeto kusvika kumapeto mwana uyu wanga ari kuzakuri sisangu akasheka ari mudoko kwakuti takuri achigara pastendi hino wanga aripi mwana uyu wonai wodai ndimuwadai izvaka kundadau Mazvika pamusoro ichangamiro ndiri ndiri kutoshamisika Nyamupanda Wilson ndiri kutoshamisika chiri kundishamisa wari kuti wanga wasina kudiva makondiwa ese musi wataenda kudinda sabhuku mawitness ataura ndofunga sabhuku nowitnessa wanga waruda kushandisa zvechisimba wamwe wacho dai kurusungisa takatawasungisa kuti ndakubudisa pfuti ndimubaye tinofanira kutogura saka on that day takasiya uchira zvavaita tiri kuavoida mhirizho asi iwo wakataura kuti takaupai makondo ekumusoro chete ekupasi tanga tisina kukupai yete rekupasi racho ndo rakamboti mwana mai anonzi mai Rupapa Catherine Rupapa rari mwakuda ini ndakashedzwa
mazuva acho I think some 15 years or so ndashedzwa ndakasvika ipapo ndikasangana due respect musati mamambo tikasangana pasport tiri tu namambo Mutazi tikadaidza kwaro papo uyai Nyambanda wasvika wabatukuta wakati hatiuipoba stendi aiseduba unoziya zvestendi waridzoyo ngo kwa Nyambanda tutarasi kondi vari kupasi racho rauri kuti ndokwauri ndokwawo yeti wari uri feko nawo Nyambanda ndo wanoziya mugano saka tinoziya mugano iyo iriyo hawana kuyamba kwakatukuta watarati hatiuipoba bvunza yako kwa Nyambanda so pakazobuda izvi ndakatosurprise kuti wanhu wari kudhiya wari kutanga kuti makondo haasi edu baba kuti wariwo wari kuda kutodimburwa pekugara tisu wangada wakanasira kuti tashaya kuisa vanhu vedu mungavadimburo rekondiwa kwete zvakuda kunyipa izvi mazvita Porque kadine papa mpenya nditi akari makundi wale kuzasa achizoro ndika something I'm saying that even your records do beneficial here and that's yangu ana tenda kuedzera uda kuti isusu tichitono witness yakatononoratswa pa stand notse kuti Nyambanda asi chanoita kuti nasasa age vakuma 110 years but tonayo witness yakatodaidzwa kuti pana sabo vachitovatsanangura kuti zvakafamba sei kuti mai vakatengeserwa sei munda uya vakati vakatengesa sei mai vamunda vari sekuNyambanda vakatoenda kuna mbuya vake vakaratidzwa musi wacho sabo vainga varipo vachitaura nyaya yacho asi nyaya yacho kuti nyaya yacho handina kunzwika nekuti sekuti vanhu vayoita zvenoisi vanhu avaishandisa chisimba vakatotokubara nepfuti nekuti sitasinawo zvekuita tikaramba takanyarara unamusina kufuti no it's okay isusu wati zvatonya kuda kakawanda kupedza ndechekuti pamwe pacho panenge pachiitika zvinhu zvakawanda pamwe kana kuti zvakawanda zvinoitika pamutarisa tambara saka pamwe pacho tisina first hand information yekuti apa chii chakaitwa pamwe pacho kuzoda kutaurirwa handiti oral history yekutaura kuti ava paisogara nekia paisodai handiti but ndiri kuti ine kukatarisa paarea ipapo wandingati munhu atokwanisa kubvunza achititaurira chokwadi chekumashure ndiCatherine Rubaba kuti ndiye akamufarira akapamiswa achibva anika paisu chatinoda kuudza chekuti akakurime ndiani akakumisa ndiani ipapo nyaya yapera because akamumisa ndiye muredration tadzoka zvemambo Catherine unoda kuoneka ngekuti wakati kuti vanogona kuti kumutsindira Catherine unoda kuona nyaka pakuri mama aiwa Catherine is right hanyepiri Catherine akakunyepera kwano because Catherine angamboiti kumachao ndakamiswa bana kana munhu kuti mimi ndima kawamisa saka anozoya chinhu ndakamiswa bana tukuta pakubika Isso já não dá para fix, because already my fix and background. Already my fix and background. How to tell this one? You put one, yes, utaura kuti chinhu chachechei chambuya wako handiti but matransactions akazoitwa nambuya hamosha wasi because your age you not when this transaction was done wakasada nombozva ende paunokuclaima yokuti wakapiwa chii wakapiwa nzvimbo eji yacho 6 years yoyemaina anga aripo pawakapiwa munda ndiani apa munda wacho unokuchida
Because do share out intention yangu ya kuba mundu ane 6 years yenge lindo Isazema anakuwa arura. Pachwa. Karora it complicates everything because that age yako nechi zvese uri kutonota pane something chinomira zvakadii something is not right somewhere. Something is not right somewhere. Isu chongoda kuita chinhu chokwadi ndo chisunungura dzese ndikomirira standing area mbuyi uri taura ukanyepa manje iye arikuti mbuya akamupa wakafa mawiknesa iwepo akafa ndiye ega angoripo diki migano yacho hatoizivi saka paseuti nepa zvakaitika uri mudiki autochizivi mawiknesa acho ese akafa wailaidzwa kudari 3 times waisauya. alright ngatisangane zva16 tipe judgment Catherine tatu ne phone yake taiva tatu mukenda pa secondary akati secondary that's not actually someone can even stand up, stand in for you. So 16 years. Who's able to judge me? anokumirira ndiani unaanza kumira nguo yako for judgment ukutaure uzwa zvakavana 16 August awani muda nasi ngatsaka nofuza kutsvaga zvimwe tozomufana Nanda kubvunza since ndichenge ficharo ndogona kuzomira ina mukomana wangu sejudgment yokada ada kubudo zvinoiteka iwe ndezvimira njeri ndakadima nanda kuzoti wacho baba hasi kuzwa zvakanaka akasi vachanzwi zvakanaka vakurwara anotaura unogona kutuma munhu aupenga Ndakawa chokwadi mangu ngavida ungakandikurasika. hatigoni kutaura nezvamamutoto Ungakurasika. sinhu munombozvinzi atipa assessment saka 16